Nyika yeChina aiwa yoya yosiya marelations nenyika yeZimbabwe. Tinoona kuti a prominent company inonzi Zhongzhou bus services toona inouya ichimisa maoperations munyika yeZimbabwe ichisuspenda. Zvataona kuti aiwa vana mahere vouya vanyorera tsamba kune Zhongzhou vachibuda vachiexposa mismanagement iri kuitika munyika yeZimbabwe. Sanamira mashoko ataona kuti aiwa chitiko choshamisa vanhu vachiona kuti this prominent company yasiya ikavhara mabusiness ayo munyika yeZimbabwe. Not subscribe or like or on the bell icon. Tipinda panapa pa this statement inobuditsiwa this company yamuri kanzi Zhongzhou Bus Zimbabwe Private Limited. Vanobuda vanyora vachiti, attention valued customers, this is to notify that Zhongzhou Bus Services has suspended its business operations in Zimbabwe with effect from 14 January 2025. On behalf of the Zhongzhou management, we would like to thank you all for your valid customer, for your continued support. By Zhongzhou Bus Management. Mashoko atona kuti chinhu chashamisa vanhu tona kuti mupatsena here anouya apindo to this post achiti, good day your excellency China ambassador, do you by any chance know why this Chinese bus company is suspending operations in Zimbabwe? Is it because of the volatile operating environment, or is it something else? We need to know later. Mashoko ataona kuti aiwa nyika yeZimbabwe yakutozvodesa kutonyadzisa abroad. Tiona kuti macompanies ari prominent aiwa macompanies anokunza mari panguva ino vachisiya marelations nenyika yeZimbabwe. They did not point out the reasons why vari kususpenda mabusiness operations, but vanochokoda kuti muchiziva kuti iri nyaya nhau dzekuwa management nenhau dzekuti maoperations acho haanyasi kufamba mukatarisa nekarenzi yacho. Inobudisa mafungiro enyu watikudiwa pamusoro pechitiko ichi. Kuda comment section medu mudza mafungiro enyu. Subscribe or like, don't on the bell icon.